vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession iyo yandiinayo, saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukandibetsera mukoma, ndingafara chaizvo. So zvakaitika mukomana ndezvekudai so: pandakauyawo kunoku kumhiri kwemakungwa, pane mamwe mashoko awo akataurika mumhuri, zvikabva zvanzi hongu angaenda zvake kuSouth Africa asi chichabuda apa Tomborina. Saka mai vangu vaigara vachingondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichinamata at all the times, but because of my stresses hakuna chinhu chinorwadza sekuti unenge uchishanda, washanda paya, wapiwa mari yako, mushure mekunge wapiwa mari yako, mari yacho yose iyoyo yobva yatongoperera muzvikwereti. So I started losing hope. Ndikabva ndati hongu ndiri kuno hangu kumhiri kwemakungwa, asi chandiri kuita chaicho chaicho hapa Tomborina, each and every month it was always struggling and suffering, because pandakauya kuno kuSouth Africa mari chaiyo yekuti ndinge ndichikwanisa kuzotengerawo maCOS acho ndainge ndisina. Saka amai vangu ivo vakakwereta nekusaidi, iniwo ndikabva ndazokweretawo nekusaidi. Mari ndokubva yachizokwana, ndikabva ndachizobhadhara agent wacho. So ndichingosvika kunoku from the very first pay, vanhu vezvikwereti vakabva vachizotanga kunetsa. Vanhuvo vanenge vachifungidzira kuti kunoku everything it is just so simple and easy, but mukoma I was just struggling trying to settle down. Saka gore rekutanga handina kana kutombokwanisa kuita settle down, because each and every month mari ichingopinda ndaifanira kutoti ndige ndichitobhadhara vanhu vezvikwereti zvavo. So gore iroro rakati razopera haro, ndakafara ndikati at least Mwari makanaka, ndakwanisawo kuclear zvikwereti zvevanhu. But mukoma I would sense kuti there was something that was going on, kuti painge paine macases awo airakidza kuti ainge arimo muupenyu hwangu, like ndaingoita mabad luck. Ndakatengawo foni mukoma, mushure mekunge ndatenga iPhone iyoyo ndokubva yangonyarara. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandinetsa kuti how can a brand new phone kuti ingonzi haichashanda. Saka ndaingoramba ndichingoita mamwe unnecessary expenses at all the times. Amai vangu vaigara vachingondifonera vobva vanditi, mwanangu, kana ukaona zvanetsa mukaunamate. But chinoitika manje mukoma ndechekuti kana ukaramba wongosangana nemabad lucks, unopedzisira usisina kana tarisiro muupenyu, unenge wakangozviudza kuti chero zvazvaita. So I want to repent uye to confess kuti nekuda kwema stresses andainge ndava nawo, ndakazopedzisirawo ndava kuita zvokuenda kumaclubs ndichinwa doro. Ndainge ndisisina kana nguva yekuti ndinoverenga bhaibheri kana kunamata sezvandainge ndichiita apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Kana kuchurch I stopped going to church because ndakatoona kutoti kunyangwe yechegumi yacho ndainge ndava kusakwanisa kana kubvisa mari yechegumi. Ndikabva ndati so what is the use yekuti kushanda ndiri kushanda but handitokwanise futi kubvisa mari yacho yechegumi. Uye zvekare ndaiwanzokuti kana ndakarara ndaingokaruka ndabatwa nedzikirira. Zvaiitika mukomanashe ndezvekudai so: ndaingorota umwe weukama ndisingadi hangu kutaura zita rake. Saka ndaiti kana ndamurota mukomanashe ndaibva ndaona chimwe chinhu chinenge chingoti vai mumba. Izvi zvaiwanzokuitika maybe kuma 8 dzeusiku. Usiku hwacho ihwohwo mukoma kwainge kusingazorariki, ndichingobatwa nemadzigirira, in which zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizova munhu ainge ava kuita sekunge ari loose, ndichingotiwo nhasi ndine murume uyu, mangwana ndine uyo. Apa marelationship acho ose ainge asina kana kwaainge achimboenda, ndichingotya chete kugara ndiri ndega. So after ndapedza kubhadhara zvikwereti zvevanhu, the second year, that was when I tried to settle down. Ndakati ndaunganidza kamari kangu, Satani zvaanoita
mushure mekunge ndaunganidza kamari, then imwe cousin brother yangu akabva achizondiudza kuti ainge aine business plan dhiri raainge achida kuti tinge tichizoita. Ndokubva ndati it is okay, ndikataura namama, mama vakabva vati alright, iripo. Cousin brother yangu uyu taiva vanhu vekuti taiwirirana zvisingaite ende tainge takatombopinda madhiri kubva zvandainge ndichiri kuSouth Africa. Saka iye akabva ati kana tikakwanisa kuunganidza mari tobva taita zvekusponsa magorokoza tinotowanawo something out of that. Saka ndakabva ndachizomutumidzira mari. Mushure mekunge ndamutumidzira mari, iyewo hamene kuti akazvifambisa sei, but ndichizotaura nemuroora mukadzi wake, iye anoti hanzi vakati vainge vachida kuspina mari iya. So ndakatanga ndavatumidzira, it was 5,000 US. Mari iyoyo mukoma yakangorova. Iye akati akabirwa mari iyoyo nematsotsi. I don't know how true is it, kuti vakandinyepera here kana kuti what really happened, but kutaura izvezvi cousin brother yangu naiyewo haitomborina kana chaiinacho zvekuti ndingati vanhu ava vakandibira mari yangu. Mushure mekunge vandibira mari ndokubva vachizotanga business, vari kutongotamburawo variko kuSouth Africa ikoko. Takanetsana mukomanashi mushure mekunge andiudza kuti ainge abirwa mari, but ipapo ndesati ndamutumidzira mari ndakarota zvekare iye weukama. Ndainge ndakarara mukoma, ndakarara kudaro ndipo paakabva achizouya ainge aine malawyers ake. Ndikabva ndatanga kutaura nemunhu uya weukama, akabva anditi ndauya nemalawyers angu pano kuti tinge tichizokusunga. Ndikabva ndati ko malawyer ndiwo anosunga munhu here kana kuti mapurisa ndiwo anosunga munhu? Then ndikabva ndachizonzi nemalawyer aya unofanira kuti unge uchinyarara nekuti iwewe une chikwereti. Ndikati chikwereti? Ndine chikwereti chani? Zvikabva zvanzi une chikwereti chete, ende chikwereti ichocho unotofanira kutoti uchichibhadhara. Zvino chikwereti ichi haungambochibhadhari nezuva rimwe chete. Ndikati saka ndichachibhadhara seiko chikwereti chacho? Zvikanzi uchachibhadhara kweupenyu hwako hwose. Mukomanashi malawyer aya akabva achizoshanduka, akabva achizoita dzimwe mhuka dzainge dziine mapapiro dzichityisa. Uya weukama akabva achizotanga kuseka. Saka akati achiseka achibuda mumba mangu, ndokubva ndatanga kutevera paya. Ndichimutevera kudaro ndo pandakabva ndachizotanga kuzviona zvino ndaita sekunge munhu ainge ari pamaricho. Saka iye ainditeverera ndichishanda ndiripo pamaricho paya. Ndashanda ndabhadharwa, iye anenge ari kumashure kwangu. Ndava kuda kunogamuchira mari iya. Then weukama uya obva amhanya, obva auya kuzomira pamberi pangu, obva ati hamungamubhadharika uya wandinenge ndaitira mari icho. Obva anditi aiwaka iwewe handingakupi mari nekuti handikuzivi. Then pane bhuku rinobva razoburitswa. Bhuku iri rinenge rakazara nemazita evanhu vacho avo vaanenge achiti ndinokwereta. Saka anobva abvuta mari iya obva aisa mari yacho mubhuku. Bhuku iroro rinobva ratodya mari iyoyo. Zvinonetsa kani kunzwisisa, asi bhuku iri rinenge ritori nemuromo richidya mari yangu. So ndohope idzodzo dzandakarota mukoma, ende ipapo ndakatorota mubhuku umu makanyorwa kunzi number 5. Iniwo handina kana kumbonyanya kufunga nezvazvo kuti ko number 5 iyi yakagonyorwa mubhuku racho iroro randiri kunzi ibhuku rezvikwereti zvandinokwereta imbori number 5 yei. Mukomanashi, that was the amount that I sent to my brother. Number 5,000 yandakatumidzira brother yangu. Ndokubva mari iyoyo yangorova kusvika pari nhasi. Mukomanashi, ndinoti kana ndikangoda kungotaura nezvayo nyaya yacho iyoyo ndinobva ndatanga kutemwa noumwe musoro. Handizivi kuti istress here kana kuti, but zvinondirwadza kuti mari iyoyo yakangonyura mushure mekunge ndaseva mari yacho kwemwedzi yakati 1 day. That was the second year, hapana kana chakabuda. Then the third year ndakabva ndachizozviudza kuti zviri nani kuti ndige ndichingounganidza mari. So mukuzonounganidza mari mukomanashi, ndo Satani paakati unonyepa iwe. Amai vangu vakarwara mukomanashi, ende zvinowanzokuitika kwandiri ndizvozvo zvekuti ndikangosevha mari chete, then kumusha uko
kunobva kwatoita humwe urwere. Pane pamwe pekuti unokwanisa kuzviudza kuti ndinokwanisa kuignore, but how can you ignore amai vako uchiudzwa kuti amai vako izvezvi vakatoiswa paoxygen machine ende pari kudiwa mari, nekuti zviri kunzi kana pasina mari vanobviswa paoxygen machine. Ndakabva ndachizotanga kuteverera iwe kamari kaya kandainge ndiinako, ndikabva ndazozviudza kuti no, it is okay, aiwa ndicharamba ndichingoshanda hangu ndichazowedzera mari iyi yandinenge ndatapudza. Ndakangoti ndatora mari mukoma, it was my problems after my problems, kuzonosvika kamari kaya kose ndainge ndaunganidza kapera mukoma. So that is what happened kubva zvandakauya kunoku kumhiri kwemakungwa kusvika pari nhasi. Vamwe vanhu vanokwanisa kufungidzira kuti maybe majokes, but mukoma chandinacho kunoku handitomborina, like I mean it. Kana ndichiti ndiri kutoita sekunge munhu achangobva mukusvika, handina kana chandinacho. Handiziviwo kuti mhuri yeZimbabwe ingandibatsirawo sei. Veda rendo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we, asi vanhu vane utsinye akomana. I think vanzvadzi vedu ava vatongoriwo nemweya wakaiswa pavari, mweya wehudyi, kuti kunyangwe ukanzi waenda kumhiri kwacho kwemakungwa ikoko, washanda semashandiro ari kuitawo vamwe, asi chichabuda hapana, ende zvechokwadi chinobuda hapana. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section pamakazokanganisawo apo pamaigara muchingoudzwa kuti munofanira kuti munge muchinamata. Imimi ndokubva machizorasao tarisiro kuti zvakangofanana izvi, mukatanga kuitawo zvekunwa doro, mukatanga kuitawo izvozvo zvemijolo, mukabva masiyana nazvo zvekunamata. So maybe you need to go back and start praying once again. Of course, you have spent 3 years muri ikoko kumhiri kwemakungwa musina chamuinacho, but you can still start afresh. No matter how painful it is, you can still start afresh. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma, zvakaitika ndezvekudai so. Ndakanetsa nawo neimwe n'anga. So n'anga iyi inobvawo kuma areas uko kwandinogara, but munhu wewe we-social media stereki. Saka ndakacreate hangu ghost account, because zvimwe zvacho zvandaiona pamasocial media ndaitoona kutoti apa vanhu vari kuitirwa zvinhu zvefake, because munhu watakangokurawo tichingoziva. Ndacreata ghost account kudaro ndokubva ndachizovatuka pachannel imwe inoitawo zvekuinterviewa n'anga. Ndikabva ndavatuka paya ende ndaitotaura zvimwe zvinhu zvekuti ndezvechokwadi. Saka ivo I think vatoriwo nemamwe maghost account avo zvekuti vanozototeverera kumashure vachiona mavideos aya avo anenge apostwa nevanhu vanenge vavaita interview. Saka I think vakabva vazozviziva. Handizivi kuti inhau yekuti vane masimba here kana kuti vakangosuspekta kuti munhu uyu anenge munhu wekuziva. Ndakabva ndachizotanga kuvarota. Ndaivarota vakabata zvikwambo zvavo zviviri vachindidaidza vachinditi, iwewe ndikukuda kudare kwangu because wakandishora uye zvekare wakashora dare rangu. Ndakangoti zvimwe kuda dzainge dziri hope mukoma. So ndakazoti nerimwe zuva ndiri kubasa, grinder rakangodona, ende musi wacho iwoyo pakadona grinder, murungu ainge aripo neumwewo uyo waainge achiti was the new partner. Mukoma nachi ndakati ndadonedza grinder riya ndokubva ratoti zing, murungu akabva apopota ndokubva atondidzinga basa. Ndo madzingirwo andakaitwa basa iwawo nemurungu. Mushure mekunge ndadzingwa basa ndakazotambudzika kuti ndinge ndichiwana basa zvekare, asi ndaingoramba ndichingorota hope idzodzo vachindidaidza kudare kwavo vachinditi uya kuno nekuti ndiri kukuda kunoko kuti unge uchizondiripa, nekuti zvese zvawakataura izvozvo uri kutofanira kutoti unge uchitondiripa sezvo wakashora dare rangu. So mukoma nashi ndakazoenda kuZimbabwe. Ndainge ndisingatombofungidziri kuti nerimwe ramazuva ndichazoenda pamba pen'anga ndichikumbira ruregerero. On top of that,
ndakati ndasvika pamba pavo vakabva vanditi ndinozviziva kuti ndiwe wakanyora kakomenti kako ikako, vakabva vachizotora foni yavo vainge vakaita screenshot. Iniwo handina kukwanisa kubvunza kuti ko makazviziva sei, because ipapo mukomanashi ndaitonzwa kutoti ndainge ndakabatwa musana wangu uyo, handizivi kuti ndochikwambo chacho here kana kuti. Saka vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichibhadhara mari iyo inokwana kuita 300 US, asi ndakaishaya mukoma. Mushure mekunge ndatadza kubhadhara mari iyoyo, vakabva vanditi ndava kumbokusunungura kuti unge uchidzokera kubasa, then wobva wazondipa mari yangu. Zvechokwadi ndakazodzoka kunoku kuSouth Africa ndokubva ndachizokwanisa kuwana basa. Mushure mekunge ndawana basa ndipo pandakazotanga kuti 1 kuvatumidzira mari. Chakangondirwadza ndechekuti 300 iya yakati ichingonokwana yavainge vakati vainge vachida, ndipo pandakabva ndazomiswa basa. Kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndinongoraramawo nemapeace job, so handichaziviwo mhuri yeZimbabwe kuti ndoitawo sei. Ivo vakati havadi zvekare kundiona kudare kwavo nekuti ndakagara ndashora dare ravo, so I don't know kuti ndingataurawo navo sei kuti vange vachizondisunungura, nekuti nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinototanga kupera simba kuita sekunge pane chinenge chichindisveta ropa. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hei zvakangooma hazvo vedu we, shuwa kukanganisirwa upenyu nekuda kwecomment chaiyo. Hanzi ndakangovatuka mucomment section, uye zvekare ndikabva ndataura zvakati one day izvo zvatinoziva pamusoro pavo sekuru ivavo, nekuti takangokurawo tose musame area, saka zvimwe zvavanoita ndezvefake, but kuti vakazozviziva sei iniwo ipapo handizivi. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashi ndinoda kureururawo kuti ininiwo ndinoitawo zvekuroya. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Pandakazozviziva kuti ininiwo ndinoitawo zvekuroya, this was after ndabva mukumitiswa nefirst husband yangu. So akati andimitisa kudaro, mukoma ndaitorotesewa because iye aishanda muHarare, isusu tichigara kumusha. Saka aiti ariko kuHarare ikoko ainge achiita zvemagirlfriends. Ndaitorotesewa kutoti nhasi murume wako ana nhengi, uruda kuti tinge tichizoita sei naye. Saka ndaibva ndangoti chiri kukonzeresa kuti ange achiita zvose izvozvo inhau yekuti ane mari. Saka mari iyoyo ndoda kuti ange achimboishaya mbichana, aone kuti zvemahuri hazvibhadhari. Zvechokwadi mukoma kabusiness kake kaainge achiita kakabva kangodhakwa, ndokubva achizodzoka kumusha. Takararamisana mukoma, but nekuda kwekuti ainge akandihurira ndainge ndisisina kana basa naye. Saka ndaigara ndichingozvibvunza kuti kuseiko ndichikwanisa kurotesewa hope dzimwe dzekuti zvose zvandinenge ndaona ndiriko kuhope ikoko zvinozoitika. Ndipo apo one day pandakati ndichitoenda kuchibhorani, ndo pandakabva ndachizodaidzwa nevamwe gogo ava ndainge ndisingatombowirirani navo zvachose, ende vainge vakavengana navamwene vangu. Saka pavakanditi svika pano mwanangu, ndakatombova ignore, but vakabva vachizondiridzira muridzo. But muridzo uyu vakati vandiridzira muridzo wacho iwoyo, ndakangofila as if muridzo iwowo was very familiar to me. Ndainge ndakambounzwa somewhere, but ndisingachazivi manje kuti munhu anowanzokundiridzira muridzo iwoyo kana achida kuti tinge tichisangana ndiani. Ndakabva ndachizoenda pamba pavo ndokubva ndachizovabvunza ndikati, kona igogo muridzo uyo wamandiridzira, why is it ndichiita sekunge ndinouziva, because pano umwe munhu uyo anogara achindiridzira muridzo iwoyo. Ndokubva vachizoseka zvavo, vakangondibata ruoko rwangu. Mukoma vakati vachifamba neni vachienda neni kuhozi kwavo, ndokubva vangondifuridzira kumeso kwangu. By the time patakazonopindamo muhozi mavo nezvose izvo zvandakazoona, ndakatoona kutoti dai kwanga kuri kunzi vainge vasina kundifuridzira kumeso kwangu, ndingadai ndakatofenta.
ipapo, because ndakaona kuti muhozi imomo mainge muine kamba uye zvekare mainge muine imwe nyoka yainge irimo. Vakabva vanditi ava ndivo kavana vako ava, ndokubva vaseka zvavo. Vakabva vati kwandiri, ndini ndakakuchengetera vana ava, but nguva yakwana yekuti unge uchitora vana vako unge uchizogara navo. Handina kana kukwanisa kupindura nekuda kwekuti I had just seen things that I could not understand, because sekamba yacho iyoyo itori nemusoro wemwana mudiki uye zvekare nenyoka. Nyoka iyi inoita ichishanduka, dzimwe nguva inomboita musoro weshumba, dzimwe nguva inomboita musoro wenyoka. Saka vandirakidza zvose izvozvo, vakabva vachizondipa kamwe kamudzi, vakanditi kamudzi aka nhasi ndikuda kuti unge uchizorara wakakabata, wazvinzwa here? Ndikabva ndati eho igogo. Vakazotondiperekedza ndikaenda navo kuchibhorani, ndokubva tachizodzoka paya tikabva tachizodarika nekumakuva. Vakabva vachizonditi usiku hwanhasi pano ndipo patichasangana, kana nguva yakwana uchanzwa ndichikuridzira muridzo, as long as warara wakabata kamudzi aka kandakupa, nguva yakwana ndichakudaidza. Ndakabva ndachizoenda kumba mukoma, then ndakazoti ndava kunorara, ndakatora kamudzi kangu kaya ndokubva ndachizorara ndakakabata. Ndakangoti ndichingonobatwa nehope, ndopandakatanga kunzwa mazizi ainge achirira, uye zvekare mumba mandainge ndakarara makabva machizopinda umwe munhu, but munhu uyu handina kukwanisa kumuona nekuda kwekuti iye ainge akangoita zvake chimumvuri. Saka munhu uyu akauya ndokubva achizopinda mandiri. Mushure mekunge apinda mandiri, mazizi aya awo andainge ndambonzwa achichema ari panze, mazizi iwawo akabva achizotanga kuchema ari mumba imomo mandainge ndiri ndichimaona. But ndakati ndakamatarisa mazizi aya, ndakabva ndaona kuti ainge asiri mazizi as such, but vainge vatori vanhu, vamwe vacho vandainge ndichitoziva, vemuraini zvekare nevamwe vekune rimwe village. But pakati pavo vanhu ava mukoma katondishamisa ndechikuti vamwe amai mufundisi vekuchechi kwedu vainge vatoripo. Saka mazizi aya akabva achizotanga kubhururuka ndokubva achizobuda panze. Ndipo pandakanzwa muridzo, ndikabva ndangonzwa zvichinzi tevera muridzo, tevera uyo ari kufamba achiridza muridzo ari kumberi kwako. Asi munhu uyu ndainge ndisingamuoni, ndokubva ndachizotanga kumutevera. Kwamana chindakati ndichifamba ndopandakabva ndachizosangana nekamba iya nenyoka. Saka nyoka yakabva yachizoti kwandiri, amai muri kufamba slow, uyai ndikuberekei tikasike tasvika kunze kusati kwachena, because ipapo ndaifamba ndichiita zvekunanaira nekuti munhu uya uyo ainge apinda mandiri ndainzwa akandigara achiita kundiremera. Saka payakangoti uyai ndikuberekei, ndisati ndatombokwanisa kubvunza kuti iwe unogondibereka sei, ndokubva ndatoona ndatova mudumbu menyoka. Nyoka iyi yakabva yatanga kumhanya, pasina kana nguva tainge tatosvika kumakuva kuya. Ndikabva ndachizoona kuti vanhu vose vaya avo vandainge ndaona vapinda mumba ari mazizi vainge vakatondimirira, ndokubva tachizotanga kutaura. Saka pane kamwe kahari kakazounzwa kwandiri, kahari aka kainge kaine porridge, asi porridge iroro rainge richivava. Ndikabva ndanzi sezvo ndainge ndatadza kuridya usiku hwacho ihwohwo rese, because rainzi raifanira kuti ringe richipera, ndikabva ndachizopiwa mazuva anokwana iwo kuita 7 kuti ndinge ndichizodya porridge rose iroro kuzonosvika richizonopera. So ndakazoti mangwana acho makuseni ndamuka, ndakangoita feeling yekuti pasi pemubhedha pane chinhu chiripo, ndokubva ndamuka, ndokubva ndatarisa ndikaona kuti zvechokwadi pazasi pemubhedha painge paine kandiro kainge karipo, uye zvekare mukandiro umu mainge muine porridge rainge richitopfungaira chiutsi. Porridge iri mukoma ndakaridya kwemazuva anokwana iwo kuita 6, ende rainge richingopfungaira chete chiutsi, richingodziya chete zvekuti ndaikwanisa kuridya, asi raishata kani. Dzimwe nguva ndaiti kana ndaridya ndobva ndarutsa paya, ndaiti riya randinenge ndarutsa raidzokera zvekare mukaplate kaya. Ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichidya rose kuitira kuti paya kana kwava kunzi ndinenge ndava kuchizopiwawo nyama dzevanhu kuti ndinge ndichidya ndisazorwara, nekuti zvainge zvichinzi kana ukangodya nyama yemunhu usina kugadzirwa mudumbu mako unotanga kurwara. Ndo
kutozivawo kwandakazoita kuti inini ndinoroya. Saka ndakabva ndachizorambana nemurume uya mushure mekunge tarambana, ndipo apo pandakabva ndachizouyawo kunoku kuJoni ndakadaidzwa nevamwe sisi vangu. Handisi munhu uya wekungoti ndinongokaruka ndangomuka ndichitoti ndikutoenda kunoroya. Zvinongoitikawo pano nepapo, like pagore maybe zvinokwanisa kungoitika 2 kana kuti 3 times. Asi kana kuri kunzi vanenge vachida kuti ndige ndichienda navo somewhere, ndinotokwanisa kungomuka usiku ndobva ndatoona kutoti mumba mandinenge ndiri munenge muine vakadzi avo vandinoroya navo. Saka vanenge vaine kwavanenge vachida kuti tinge tichienda, then tinobva tatoenda ikoko tobva tanoroya, kudyisa vanhu vakarara uye zvekare kupa vanhu mweya yejambwa neminyama. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndakamboedzawo kudzifambira nyaya idzi in secret, murume wangu asingazvizivi, asi ndakaudzwa kuti kana uri muroyi hanzi zvinenge zvitori muropa, saka zvinoti netsei kuti unge uchizonzi hausisiri muroyi. Zvakangofananawo nekuti chinenge chiri chipo icho chaunenge wakazvarwa uinacho. Haukwanisi kuti chipo ichocho unge uchizochirasa. Hongu unokwanisa kuchirasa, but chinodzoka zvekare kwauri. Saka ndakangonziwo dada neuroyi hwako namadzibaba vainge vachindibatsira. Ndakavatenda madzibaba ivavo because vane minamato yavakazondipawo, because ndaiwanzokuti kana ndikaenda kumasowe vanhu paya pavanenge vava kutanga kuimba ndaitanga kunzwa dzungu, dzimwe nguva ndobva ndatanga kurutsa. Saka zvakabva zvazonzi izvozvo zvinozokonzeresa kuti vanhu vange vachizokasika vanyumwa kuti munhu uyu anoroya, nekuti kazhinji kacho munhu kana ari muroyi anongoti kana atanga kunamatirwa anobva atanga kurutsa, because anenge achirutsa nyama dziya dzevanhu avo vaanenge akadya. Ndo saini iyo yekuti munhu iyeye anenge aine shavi rehuroyi rinenge riri paari, kana kuti anenge achishandiswa nevaroyi. Saka vakabva vachizondipa munamato, vakabva vanditi munamato uyu sezvo ndichiona kuti uri munhu anofarira kuita zvekunamata, kana ukasvikawo panzvimbo pekuti vanhu vanenge vachinamata, iwewo kana wonzwa kuda kurutsa, minamato iyi yandakupa inozoita kuti usazorutsa. So mukomana shininiwo ndakabva ndachizovabatsira. Ndine mimwe mishonga yandakavapa, saka mbiya iyo yavanoshandisa mukunobatsira kwavanoita vanhu, mbiya iyoyo vanorara vakaigadzika mumishonga iyoyo yandakavapa, zvekuti kana munhu akazouya achida kubetserwa, mishonga iyoyo iyo ndiyo inobva yazotanga kuvaudza zvose zvinenge zvichinetsa muupenyu memunhu uyo anenge auya kuzobatsirwa navo. Chandakangotadza kuitawo ndechekuzovapawo mushonga yekuti vange vachizobatsira vanhu vanenge vauya kwavari. Chavanongogona kuita kungofembera, kana kuri kunzi kufembera here, aiwa ikoko ndiko kubasa kwavo. So ndiyo secret yangu iyi yandiinayo mukomana. Kana mukaposta ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinoti kana ndava kuda kubuda ndine umwe mutsvairo uyu wandiinawo. Mutsvairo uyu handimboushandisi, kana kutsvaira nawo ndinozongousiya ndakaupidigura. Izvi ndinozviitira kuti murume wangu asazosara achimuka, uye zvekare nemunharaunda matinenge tiri musazoitika chiitiko chekuti chinozokonzeresa kuti vanhu vange vachizomuka. I mean like location rose vanenge vakapera kuparara nekufa. Ipapo kana kuri kunzi ndinenge ndichida kumuka mushure mekunge ndadaidzwa nevamwe vangu kuti tinge tichienda kunoroya, hakuna kana anomuka usiku hwacho ihwohwo kuzonosvika ndichizodzoka. Kazhinji kacho kana kuri kunzi kwatinenge taenda kunenge kuri kure, dzimwe nguva ndinokwanisa kuzodzoka kana kumapast 6 chaiko. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ndakashandisawo juju kuti murume wangu ange achindida, but ndiri kuzvidemba mukoma because murume wangu uyu akafa. Murume wangu paakafa mainge muri mugore ra2020. Ipapo paakafa handina kana kumbogara ndakazvifungira kuti juju iya yandainge ndakashandisa yandakapiwa neimwe n'anga yekunigeria ndo yainge yakakonzeresa kuti murume wangu ange achizofa, because murume wangu uyu pandakamupa mushonga wacho iwoyo ndakaita wekumubikira mubeef. It was after ndadiscover kuti murume wangu ainge aine girlfriend. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2014. tainge tichitorarama kaupenyu kedu kainge katoripo. Saka kubasa kwake ikoko kwakabva kwachizouya umwe womusikana muSouth African ndokubva vachizotanga kudanana. Handina kana kumbotora nguva mukoma ndokubva ndatozvidiscover kuti ndo zvainge zvichiitika. Ndakarwadziwa mukoma ndokubva ndachizongotiwo in secret one day ndichitofamba mutown ndokubva ndangotorawo zvipepa zvezviya zvinopiwa nemanigerian kana kuri kunzi unenge uchida kuromba. Ndakabva ndachizotanga kutaura nemunhu uyo ainge aine mafone numbers ake ainge akanyorwa pachipepa chacho ichocho. Ndokubva ndamuudza maproblems ose andainge ndichisangana nawo. Akanditi aikwanisa kundipa juju ende mari ainge achida yainge iri 1400 rands. Ndikabva ndati it is okay. Ndakabva ndachizomupa mari iya yamushure mekunge tasangana kune kamwe kasaluni kwacho ikoko waainge achiitira zveun'anga hwacho. So ndakati ndamupa mari iyoyo akabva azonditi mirira kwemazuva anokwana iwo kuita 4 then uchaona zvichaitika. Zvechokwadi ndakati ndabikira murume wangu mupfuwira uya adya aenda kubasa. After 4 days ndopaakabva achizondiudza kuti musikana uyo waainge achifambidzana naye ainge ava kurwara. Ndakangoti sezvandainge ndakaudzwa nen'anga yekunigeria kuti ndaisafanira kuti ndige ndichizoita interested nazvo kana andiudza kuti pane zvaitika kubasa. So ndo kuzongoperawo kwazvakazoita. Takararama nemurume wangu until 2020, asi murume wangu ndainge ndava kuona kuti utano hapatomborina, ainge ongorwara chete ndisingaziviwo kuti mishonga iyo yandainge ndakamubikira, mishonga iyoyo yainge igere mudumbu make ichingomudya pashoma. I was shocked ndichinzwa kuti murume wangu chiri kumupedza ikensa yemudumbu. Ndikati asi Mwari munombozvifambisa sei? Murume wangu akazoshayika mukoma. So ndakati murume wangu afa ndokubva ndachizoti nerimwe gore ndainge nditoriwo nedzimwe nyaya dzangu dzandainge ndichifambira. Ndikabva ndaenda kune vamwe madzibaba avo vakazongoti kwandiri, imimi madzimai ndiri kuona kuti mune mhepo yemufi iyo iri kukutevererai ende munhu uyu iye ari kuti ndimi makamuuraya. Saka ndakatoti ina handina kana munhu wandakambouraya. Vakabva vanditi aiwa kuti tinge tichitaura pari nhasi hazviite, chimbotorai munamato uyu munge muchienda kunogeza nawo. Zvechokwadi mukoma ndakangoti ndatanga kugeza nawo munamato uya ndobva ndatotanga kutorota murume wangu. Saka aitouya kwandiri achitondibvunza kuti asi wakandiurayirei? Wakandiurayireiko naye mukadzi wangu? Handina kana kuzombodzokera kwavari madzibaba vaya because ndainge ndava kutozviziva kuti zvechokwadi ndini ndakauraya murume wangu. Kusvika pari nhasi mukoma murume wangu anongogara achingouya kwandiri achingondibvunza kuti wakandiurayirei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndakidzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 54 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndakabatwa jibharo apo pandainge ndiine 22 years.
ipapo mukoma Nashi ndaiva nemaproblems andaisangana nawo, but vanhu vainge vasingakwanisi kuzvinzwisisa kuti ndaiva ndiri mwana ainge aine mental health problems. Kusvika pari nhasi ndiri munhu anonzwa mavoices, dzimwe nguva ndinokwanisa kungokaruka ndava kutotaura ndiri ndega, but I can control that. Saka vanhu vazhinji havatozvinzwisisi kuti nditori mental health problems. Saka ipapo ndichiriwo musikana wechidiki, vabereki vangu vainge vakatoita give up on me because vaingozviudza kuti mwana uyu ane musikanzwa uye zvekare anoda varume. Saka nerimwe zuva mukoma, mushure mekunge amai vangu vandipopotera vandituka, ndopandakangonzwa mavoices aya ava kutaura neni, ndokubva ndabuda hangu ndichibva ndazotanga kungofamba. Apa hwainge huri usiku, ndakabva ndachizosangana neumwe murume uyo akabva atanga kundipfimba. Saka ndakabva ndamubvuma, akabva ati ainge achida kuti tinge tichienda kumba kwake, ndikabva ndaramba. So mushure mekunge ndaramba, akabva achizondibata chibharo ndokubva achizondipa pamuviri. Mukoma Nashi mushure mekunge ndapiwa pamuviri paya, vabereki vangu vaitondirova on top of that vachiti tiudze kuti akakupa pamuviri ndiani. Apa ini ndainge ndisingatombomuzivi, wacho iye ainge akandimitisa. So nguva yekuti ndinge ndichizozvara yakati yakwana. Mukoma Nashi amene wekuti ndakangobatwa nemweya wakaita sei. Mandainge ndiri mulabor ward imomo mainge muine umwe mukadzi uyu inini naye takangozvarirana panguva imwe chete. Ndokubva ndachizochinja mwana, ndikamupa mwana wangu, ndikabva ndatora wake mwana. Izvi ndakangozviitirawo nekuda kwekuti mwana wacho iye wandainge ndazvara ndainge ndichinzwa ndichimuvenga, sezvo ndainge ndisingazivi baba vake. Ndikabva ndati ini handingazotambudziki ndiri ndega nemwana wekuti ndinenge ndisingazivi baba vake. Saka naiyewo mukadzi uyu ari kufanira kuti ange achizochengetawo mwana waanenge asingazivi kuti baba vake ndiani. Ndo zvandakaita izvi mukoma, but I regret everything that I did. Dzimwe nguva ndinoti kana ndikafunga nezvake mwana wangu first born iyeye, mwoyo wangu unobva watanga kurwadza ndichizvibvunza kuti achiri mupenyu here kana kuti akazofa zvake. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi nazvino mukoma ndinotonwa mapiritsi, kana ndikasanwa mapiritsi iwawo hanzi ndinotonzwa mavoices evanhu vanenge vachitaura neni vachitoita zvekutodanidzira chaiko. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ineniwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Iyi social media, I will never trust social media again. Ndine uyo hangu ndainge ndichishanda ndichiri kuZimbabwe, ndichishanda samaid. Ndokubva ndachizosangana neumwe murume paFacebook. Murume uyu akabva azoti ainge achida kunditumidzira mari. Mukoma ndakafara, ndikabva ndati finally ndazowanawo murume wekuti anokwanisa kundichengeta, because ndaiti kana ndakatarisa mapictures awo ainge achiposta pasocial media ndainyatsokuona kuti murume uyu kauyo anoratidza kuti anonyatsokurarama life karibo. Akanditumidzira mari mukoma, mari iyoyo pekutanga pacho ndikabva ndazoidya. So ndainge ndichida kungoona kuti munhu uyu anondida here. After that ndipo apo paakazonditumidzira zvekare imwe mari, ndokubva ndachizouya kunoku kuSouth Africa. Iyi zvandakaona mukoma Nashi, this guy is actually broke, haatomborina kana chaamborinacho. It is just that munhu uyayo wekuti anopretenda to be rich on social media. Ndakatomubvunza kuti kuunozviitirei, like motikari yandaitofungidzira kutoti imotikari yake mukoma. You know what he did? Akaenda kucar dealership, he then booked, he just wanted to take some pictures, ndokubva achizongobuda for a test drive nemotikari yacho iyoyo achizvitora mapictures nemavideo. Ndo motikari yakakonzeresa kuti ndinge ndichizouya kunoku. Akatoti baby, I have bought a new car so that ukazoya kunoku tikazoitawo mwana wedu, then tinenge titori nemotikari yedu inenge ine space, because at that time aingondiudza kuti ari kushandisa a small private car sezvo ainge ari bachelor. Akabva atonditi you can see kuti this car it has a lot of space, saka kana
tikaita mwana wedu tinenge tichizotomisa pacar seat ari kuback seat. Hey, I used to tell my mother, mama vaitofara kutoti vazviwanirawo mukwasha wavo ane mari. Iyi mukoma kutaura kudai so ndinotoshaya kutoti mama ndovaudza sei. So ndakaudza imwe friend yangu iye ari kuCape Town, saka akati anokwanisa kunditsvakira basa, but now ava kunditi chingouya kunoku kunyange basa racho ndisati ndariwana, nekuti basa rinotoda kutoti unge uchitsvakira munhu anenge ari paground. Now handichazivi kuti ndoita sei, ndoenda here kumba kwefriend yangu ndombonogara naye kana kuti ndomboramba ndakashingirira paari murume uyo, handichaziviwo kuti ndoita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndakabhadhara imwe ng'anga yepano paYouTube. Handidi hangu kutaura zita rayo nekuti zvimwe kuda maybe zvichazoita right, but mukoma, it has been 6 months now kubva ndatumidzira ng'anga yacho iyoyo mari. Chinondirwadza ndechekuti mari yacho yakawanda, so handizivi kuti ndoita sei. Should I be patient because it has been 6 months but zvinhu zviri kutowedzera kuoma. Ininiwo mukoma nashi ndine mabusinesses angu awo andiinawo, saka zvinhu zvakabva zvachizotanga kungooma. Ndaitiwo kana ndikapa maclients zvinhu, maclients andinenge ndagara ndichishandidzana nawo, maclients aya kubhadhara kwacho mahwan, there are people that are still owing since last year. Saka ndakabva ndachizouyawo panapa paYouTube ndokubva ndachizongotorawo mafone numbers ndikataurawo nevamwe vakandipa mafone numbers, ndokubva ndachizotanga kutaura nasekuru vaya. Sekuru ava vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichizomirira kuzonosvika kunze kwasviba tinge tichizopinda mumatare. Apa ndainge ndatobhadhara mari yacho yedare. Nguva dzakati dzakwana vakati ndinge ndichivafonera nevideo call. Ndakavafonera mukoma mushure mekunge ndavaisira data nevideo call, ndokubva ndachizotanga kutaura navo. Vakandiudza zvakawanda, zvimwe zvinhu zvainge zvichitoitika mumarriage mangu zvandainge ndisingatombozivi. Saka vakandiudza kuti murume wangu iye ainge achindihurira, and I then discovered kuti chainge chitori chokwadi kuti murume wangu ainge achindihurira. Vakandibatsira ipapo mukoma, but iniwo chandainge ndichida ndechekuti mabusinesses edu ange achizotanga kusimukira zvekare, izvo zvekuti murume wangu ainge achindihurira. That was not the reason as to why ndakavatumidzira mari yakawanda kudaro. Ndakavatumidzira mari yakawanda ndozvinondirwadza, and change apatomborina. So it has been 6 months now. Saka ivo vari kungonditi ndimirire nekuti zvichaita zvinhu zvakadai, so hazvidi kuti ungu uchizviita by force, nekuti ukazviita by force you regret. So handichaziviwo kuti ndoita sei, ndoramba ndakangomirira here, ndongoramba ndingori patient here, because it has been 6 months now. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kunze kwekuti zvinhu zvinge zvichiita right, hanzi zvinhu zvakatowedzera kutooma kubva pandakavapa mari. Zvakangooma hazvo vedu Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo mukoma ndikatobvisirwawo mari, but murume uyo akandiroora. It was because of desperation. Ndakangomubvuma zvangu because of desperation, but kumuda handimudi. Zvino ndomuudzawo sei kuti even though tigere tose tiine mwana wedu tose, but inini handikudi, I love someone else. Saka murume uyo wandinoda ndewe kuchurch. He does not know kuti I am in love with him, and ndinototi kana ndiine murume wangu ndinototanga kutofunga nezvake murume iyeye. How do I tell my husband kuti I love someone else? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvinoti kana zvamubata
zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndaishanda pane rimwe prazi muno muGiyani. Ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndakazororawo mukadzi wemuno muSouth Africa. Saka paprazi paya padainge ndichishanda ndakabva ndachizotanga kuwirira nawo neumwe mudhara anobva kuMozambique. Saka mudhara uyu ndaigara ndichingomubvunza kuti nai hauna munhu waunoziva here anokwanisa kundibatsira ndinge ndichizowanawo chisandawana, because zvekushanda izvi ini ina handichakwanisi kuti ndikoramba ndichingoshanda tichingotukwa nevarungu tichipiwa kamari kashoma. So mukoma akabva achizoti aenda kuMozambique. Paakazodzoka ndopaakandipa mafoni numbers akabva anditi taura nemunhu uyu anobva kuvillage kwandinobva. Ndakabva ndachizotaura naye murume uyauya, but paiva nekachallenge pacommunication. Saka uyauya akazongondishingisa akabva anditi chingoenda mhani sezvo uri kutaura naye. Saka ndakapiwa madirections ndokubva ndachizoenda kuMozambique. Ndakati ndichinosvika kuMozambique murume uyauya akandigamuchira nemufaro kunyange zvedu tainge tisinganzwanani pamutauro. Saka akabva achizotsvaka umwewo anobva kuZimbabwe, ndiye ainge achiturikira. Mufesi uyauya akatsvakwa wekuZimbabwe akatombozama kundipawo counseling akabva anditi koma dai masiyana nazvo zvinhu izvi. Handiti munoona kuti isusu tiri kungoraramawo tichikuita zvekufudza mombe kunoku kuMozambique, vanhu kumusha havatozvizivi, asi hakusi kunzi vanotirombesa hakuna. Kana taida kuromba tingadai takasoromba kudhara, but dai masiyana nazvo. Asi inini mukoma mission yangu yainge iri yekuti ndainge ndichingoda chisandawana. Saka ndakabva ndachizoendeswa kune imwe n'anga. N'anga iyi inogara muGomo, asi murume uyauya akaramba kuzoenda neni akabva anditi inini mukoma hangu ndinoita zvokunamata, handikwanisi kuti ndige ndichizoenda nemi ikoko. So ndakazongoenda kuya mukoma nashi ndiine kamwe kamukomana kemuvillage taitongotaurawo zvimwe zvezve zvekiyakiya. Ndokubva tachizosvika kuGomo kuya ndakabhadhara mari dzandainge ndanzi ndidzo mari dzacho idzodzo dzinodiwa kuti ndinge ndichizoonana nen'anga yacho. Ndakakwidza gomo riya mukoma kuzonosvika tichinosvika pabako racho pavanogara sekuru vacho ivavo, ndipo apo pavakabva vachizotanga kundibatsira. Mukoma nashi ndoda kureurura kuti ndakadya nyama yemunhu. Ndakapiwa chigunwe chandakatoona kutoti ichi chigunwe chemunhu. Ndikabva ndanzi kuti ndinge ndichizokwanisa kuromba ndinofanira kuti ndinge ndichidya chigunwe ichocho. Ndakachidya. After that ndopa ndakabva ndachizopiwa mishonga ndikanzi kana ndazodzoka kuno kuSouth Africa ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mwedzi wose ndichibata makonzo ndichimadya, kuri kudaidza mweya wacho wesandawana. Mukoma ndakaita saizvozvo mukoma. Ndaitofamba ndichiteya mbeva sezvo tainge tiri kumaprazi zvainge zviri nyore, nemumba chaimo ndaitoteya makonzo, asi ndaiwanzokubata mbeva zvangu ndikaita mwedzi wose ndichingodya mbeva idzodzo ndichiseva sadza nembeva kana kuti negonzo randinenge ndabata. Zvino mwedzi wakazoti wapera, one day ndakatoti ndichitobva kubasa ndakatodhiniwa ndichitozvishora kuti saka ndakaitei. Ndingaita mwedzi wose ndichiseva ndichidya sadza nemakonzo nekuseva nembeva, apa hazvisi kana kutombochinja zvachose. Mari yacho iripi? Ndakangoti ndichingonopinda mumba mukoma ndopa ndakabva ndachizoona kuti mumba mainge muine chimwe chilunchbox chainge chirimo. Muna zvimalunchbox zvezvima 5 liters zveice cream ndo chandakangoona chainge chiri pamubhedha. Ndikati ko chilunchbox ichi chabva kupi? Ndichingonochivhura ndikabva ndachizoona kuti mainge muine chisandawana chainge chirimo. Pazasi pechisandawana painge paine bhanduru remari. Ndakatora mari iyaiya ndakati ndichingonotora mari iyaiya icho chikabva chazonyangarika. Ndichinoverenga mari iyaiya ndikabva ndaona kuti mari iyoyo yainge iri 12,000 rands. Ndikabva ndavafonera sekuru vaiva ndichifara, vakabva vanditipa mari iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichibvisa 2,000. Ndakabvisa 2,000 rands ndokubva ndachizoenda sezvavainge vandiudza kuti imwe mari yacho ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda kunoisiya kumakuva, imwe yacho ndobva ndazoiyeredza nemvura. So 1,000 ndakaenda ndikanorisiya kumakuva, rimwe 1,000 ndikabva ndazoenda ndikabva zonoyeredza mari yacho nemvura. Mukoma nashi ndakabva ndazombodzokera kuZimbabwe sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaiva.
vaya ndikagarako kumusha. Ndakagara kumusha about 3 months ndakangomirira kuti mari inge ichiwanda ndokubva ndachizoenda kuMozambique ndichinovatenda sekuru vaya ndokubva ndachizodzoka zvangu kuno kuGiyani. So nekudawo kwekuti ndainge ndava nemari basa ndakabva ndazosiya ndokubva ndachizotanga kugara mutauni. Hazvina kunditorera nguva ndikabva ndachizopfimbawo umwe musikana uyu akandibvuma ndokubva ndachizomuroora ndatova nemapepa emuno muSouth Africa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndatova nemapepa emuno muSouth Africa, ndine chisandawana changu icho chinondipa mari. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndinoshanda samaid. Saka ndichishanda samaid kudaro mukoma ndinoshandira best friend yangu, vanhu vekuti vane mari. Saka akati iye mushure mekunge adzinga maid wake ndokubva anditi, iwewe sezvo usiri kushanda haudi here kuti unge uchizopota uchizouya uchindibatsira nemabasa epamba. So it's not like ndinomushandira each and every day, ndinoraramawo nemapiece jobs. Ndinotiwo musi wandinenge ndichikwanisa ndinoendawo kumba kwake ndobva ndanowacha kusiya ndasuka thara cleaning nekuaina. Ndinowanzo kuti once a week ndipo apo pandinoenda kumba kwake. So mukoma Nashi ndakabva ndachizopfimbwa nemurume wake. Zuva iro raakandipfimba, this was after abva mukunetsana nemurume wake. Saka ndakazoperekedzwa nemurume wake kumba, wainge kuri usiku. Musi wacho iwoyo basa rainge riri pamba pavo rainge rakawanda because amwene vake vainge vachifanira kuti vange vachiuya vachibva kumusha. Saka aiti vanonetsa stereki, ndokubva ndazoswera ndichiita thara cleaning. Saka by the time pandakazochaisa it was late, ndokubva ndachizoperekedzwa kumba nemurume wake ndokubva achizondipfimba akabva anditi, iwewe uri munhu ari very gentle and kind, murume wako ane lucky. Inini I regret kuroora mukadzi asinganzwisisi, ari very stubborn. And ndanga ndatofunga kuti ndinge ndichimuwanira mumwe mukadzi wechinumber 2, but ndikuona kutoti iwewe sezvo uripo uri padhuze unondinzwisisa ndinokunzwisisa, zviri nani kuti unge uchizova mukadzi wangu. Ndikamuudza kuti hazviite since I am married. Saka akazongoramba ondinyengerera. Mukoma Nashi ndinotorara nemurume webest friend yangu, he pays me extra because I am sleeping with him. Chazondiunza pano ndechekuti ari kundikumbira kuti ndinge ndichimuzvarira mwana. Handizivi kuti zvinoita here, ndagarawo ndiine vana vangu nemurume wangu. So ari kuti chingowedzera mhani, wedzera umwe 1, but anofanira kuti ange achizova ari mwana wangu, otherwise ndava kutowana umwe mukadzi. Tararawo nemamwe mabenefits ose awo auri kuwana nekuti ndiwe uri paground. Saka ndikangogara ndaita umwe mukadzi, ziva kuti mabenefits iwawo ndinenge ndava kusakwanisa kukupa mabenefits iwawo nekuti ndinenge ndava kupa second wife. So handichaziviwo kuti ndoita sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ininiwo I am secretly taking my ARV, but murume wangu hatombozvizivi. Zvakaitika mukoma, ndikangoti ndo mistake yakaitika. Patakauyawo kuno kuSouth Africa, saka takabva tazombotambudzika kuti tinge tichizowana basa. Ndokubva ndachizodaidzwa nasisi vangu avo vainge vachigara kune imwe province. Ndokubva ndazoenda kuya because murume wangu akatongozviona kuti zvakafanana, kunyange akandirambidza kuenda kubasa tainge tichitongotambudzika. Akabva anditi it is okay, unokwanisa hako kuenda kubasa. Saka ndakazoti ndava kugara nasisi. Sisi vangu munhu ari very strict mukoma, but ndakabva ndachizotanga kuita musikanzwa zvekuti hakuna kana anombozviziva kuti pandainge ndichigara nasisi in secret ndainge ndichiitawo zvemaboyfriends. Saka pakazongoitikawo mistake mukoma, ndikabva ndazopfimbwa neumwe murume uyu ndainge
tisingatozvizivi kuti iye ari HIV positive. So ndakazoti nerimwe zuva mukoma ndiriko kumba kwake ndopandakazosangana nemamwe mapiritsi awa ndakabva ndachizomatora mapictures ndikabva ndazomatumidzira mugrupu ndikabva ndati ndine imwe friend yangu uyo ari kuti akaenda kusleep over. Mushure mekunge aenda kusleep over ari kuti ane mapiritsi awo aasangana nawo, saka vanhu vemugrupu vakabva vatongondiudza kuti mapiritsi iwawo maARV. Handina kuda kuzvibhilivha mukoma, ndakabva ndachizoba rimwe piritsi iroro ndikabva ndachizoenda naro kuchipatara ndikati ndoda unozvibvunzira ndega kumanesi zveshuwa. Vamwe nesi avo vakabva vatoti these are ARVs and you need to get tested. I was tested mukoma the first time around. That was when I discovered kuti I was HIV negative. Ndikati zvimwe kuda ndainge ndapona murutsva, but ndainge ndisingatozivi kutoti ndainge ndatobatira chirwere nechekare. Ndakabva ndachizodzokera kuprovince kuya uko kwainge kuchigara murume wangu. Life continued as normal, but ndainge ndava kungogara ndichinzwa kuti I am feeling very weak, especially mumajoints mangu, ndichingoti zvimwe kuda iflu. Nerimwe zuva mukoma ndakazorwara zvekuti ndakatadza kuenda kubasa, ndokubva ndachizoenda kuchipatara. Ndakati ndaenda kuchipatara ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti tige ndichizotestwa. So titori muQMM yamukoma, hana yangu yaingorova kuti inini ndinenge ndiri HIV positive chete. Zvandiri kunzwa, there is something wrong with me. I was then given counseling paya, ndokubva vachizonditora ropa vakabva vandiudza kuti I was HIV positive. Ndakarwadziwa mukoma, but I told myself kuti I had to be strong. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizouya nepartner yangu, kana kuri kunzi ndainge ndakaroorwa ndinge ndichiuya nemurume wangu. Ndikati kuuya nemurume wangu hazviite. Ndikabva ndavaudza kuti panguva yacho iyoyo I was still single and searching. So mukoma ndakabva ndachizoiswa pachirongwa. Izvi ndakazozviitawo in secret kusvika pari nhasi mukoma. Ndinoviga mapiritsi angu awa, ndine rimwe zijaketi rangu. Mujaketi imomo ndo mandinomachengeta mapiritsi angu iwawo. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. So right now ndiri kushayawo kuziva kuti murume wangu ndomuudzawo sei. I'm not even sure kuti ndakazomupawo chirwere here kana kuti kwete, sezvo ndakazoendawo pachirongwa. I'm just praying kuti panguva yacho iyoyo pandakazotanga kunwa mapiritsi I was still on window period, iya yekuti unenge usingakwanise kutapurira umwe munhu mushure mekunge warara naye chirwere. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo I don't even understand kuti zvakambofambawo sei. Ndakasangana neumwe mukadzi uyo wandakatombogara naye. Mushure mekunge ndagara naye, after ndazotanga kutaura namama kumusha apo paainge atova nepamuviri, because nhumbu yacho iyoyo payakabata yaita sekunge yainge ichida kubva. Saka patakazonobetserwa takabva tanzi ndaisafanira kuti ndige ndichizivisa veukama kuti mukadzi wangu wandava kugara naye ane pamuviri, otherwise nhumbu iyoyo yaikwanisa kuzobva. So ndakagara naye mukoma nachi kuzonosvika ava ne7 months, ndipo pandakabva ndachizoudza amai kumusha kuti ndainge ndava nemukadzi uyo wandainge ndava kugara naye. I really do not know what happened. So zvakaitika mukoma nachi ndezvekudai. So bankuru vangu vainge vachidriva mabhazi ekwamhunga, saka vakabva vachizoita mwana wemusango anova ari cousin sister yangu. Inini naye takabva tachizongosangana mune rimwewo Facebook dating group, ndokubva tawirirana. Iye ainge achigara kuPort Elizabeth, ndokubva ndamutumidzira mari akabva achizouya kuno kuJoburg. So zvinhu zvedu zvose mukoma takangoitawo in secret, tisingatomboudzi veukama, zvekuti dai ainge akaudza amai vake in time, mwekuda vangadai vakamuudza kuti munhu iyeye kwaari kutaura kuti anobva ende vaari kuti ndivo baba vake ndibaba vako iwewe. So mukoma nashi takatanga kugara tose, ndikatofara because takangoti the first month kubva zvatainge tatanga kugara tose ndokubva nhumbu yatobata. Ndaimuda mukadzi wangu nemoyo wangu wose, ndisingazvizivi kuti ihanzvadzi yangu, mwana wababa vangu. Mukoma nashi nekufamba kwenguva paya ndopa yakabva yachizotanga kuita sekunge yainge ichida kubva, because aiti mazuva ake ekumaperiods kana akwana aitoenda kumaperiods. Ndokubva tachizobetserwa paya tikaudzwa kuti taisafanira kuti tinge tichiudza veukama
kuti iye ainge aine pamuviri. Kuzonotaura naamai zoti vava kundibvunza kuti ko mukadzi wako anobva kupi. Ndakangoti iye ange achitaura navo ndokubva vatanga kutaura paya but mama vakangonditi mwanangu ka uri kufanira kuti unge uchiuya naye kumusha munhu wako uyu tiende naye kwabamukuru vako. Mukomana achi takabva tachizoenda kumusha paya taenda kumusha. That was when we discovered kuti we were both related. Akachema mukoma ndikachema kuziva kuti ndakamitisa hanzvadzi yangu. Izvi ndo zvakaitika. Handizivi kuti Mwari vakazvirongawo sei but ndakaitawo mwana necousin sister yangu. Ipapo kuti tinge tichizoenda naye kuchipatara kuti nhumbu iyoyo inge ichizobviswa, amai vakati hazvichaiti nekuti 7 months. Vakati 7 months mwana uyu anokwanisa kuzokanganisika. Ndiyo secret yangu iyo mukoma yandiinayo, asi izvi zvose izvi zvakaitika vamwe veukama havazvizivi. Vanongozviziva ndiamai guru, amai kana baba havatozvizivi, naamai nyakubereka cousin sister yangu ivowo vanozviziva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Pakaipa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I married my wife for a green card but now I want a divorce because ndava naro. Zvakaitikawo mukomana chindezvekudai so mama vangu namama vake vainge vachiwirirana kubva ivo pavainge vachiri kuZimbabwe ndokubva vachizouyawo kunoku kuAmerica. Isusuwo takazongosara hedu kuZimbabwe but mama vakatomboedzawo kuti vange vachiita kuti tinge tichizoya kunoku kuAmerica zvikabva zvachizoramba. So fast forward takati takura, ndipo apo mama vangu namama vake pavakabva vachizotaura about the issue yekuti iye mukadzi wangu uyu, she was struggling to get married. She was once married but she then got divorced. After that mukuzonofamba ndopa vakabva vachizoudzwa kuti anotevererwa nemweya waambuya vake vasingadi kuti ange achizoroorwa. So then they spoke as friends. Ndipo apo pavakabva vachizoronga kuti isusu tinge tichizoroorana sezvo they both knew the situation and I also knew the situation. We spoke about it ndokubva tachizotanga kutaura. Takatongotanga kutongotaura tose semukadzi nemurume tisina kana kumbogara takapfimbana. I then came here. Then we started staying together mukoma kuzonosvikawo ndichizowanawo green card but now I want a divorce. Mukadzi uyu handimudi, akanaka mukomana zvekuti vanhu vazhinji dai kwanga kuri kunzi let's say ndikakutumidzirai mapictures ake vanhu vaikwanisa kutozvibvunza kuti iwe mukadzi akanaka kudai so kana ukaramba uyu ungazomuwana here mukadzi akanaka semanakiro akaita mukadzi wako. But I don't care about her beauty. Ndinongonzwa kumusema. Ndakatanga kunzwa kumusema apo pandakatanga kugara naye ndikatozviona kuti mukadzi uyu handingambomudi but nekuda kwekuti ndainge ndichinyengererawo kuzowanawo green card ndainge ndichingopretenda but iko zvino I can't pretend anymore. Dzimwe nguva ndinototi ndiri maari sikarudzi yangu inotorara kutoshaya simba even though she is very beautiful. So I can't pretend. Right now I am in love with another woman, anobva kuKenya. She is the woman that I love, that I want to marry. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndiri kushanda samaid, ndinoshandirawo imwe couple inobvawo kuZimbabwe. Saka vakazondiudza kuti ivo vakaromba, vakangoti we don't know why we have decided to tell you kuti isusuwo mari yedu inobva pachikwambo chedu chatakapiwa kuDurban but murume wacho akati vakashandisa chibereko chemukadzi wacho. I was shocked pavakandiudza kuti ivo vakaromba vakabva vati vanoda kundibatsira. Saka vari kuti vanokwanisa kuenda neni kun'anga yavo iyoyo yekuDurban but hanzi ndinofanira kuti ndige ndichizotengesa chibereko changu. Ininiwo handisati ndaita mwana. Saka vari kuti it will be perfect because hausati wava nemwana. So handizivi kuti ndoita sei mukoma, ndongoenda here ndobva ndangono
tengesa chibereko changu ndopiwawo chikwambo chinenge chichindipa mari, ko pamwana ke ndozoita sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanziko kana ndikatengesa chibereko changu then kana ndava kuda mwana ndichazoita sei? Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.